Zvingaite. Vada kutondi ndini muheki, but anyway. Morning, mamuka sei, zviri sei guys. Zvakaoma. Komuri sei mamuka sei? Hanzi dokta kadhukira. Kanonzi kachiko. Kasindoka ari muheti here. Madhuka yakanetsa kare ka boss. Adzoka. Hello? Madiko guys. Mamuka sei? Mangwanana zviri sei? I'm okay. Kinso pane body busy kana phone at time time ndi body busy zvizvi. Hanzi album riri kupi Freeman? Taura nevanhu vari kukubvunza. 3 December kana pari kubuda chinhu chedu Friday. Oh, 3 December. Definitely. Hanzi 3 December guys. Hanzi score jure kana uyu might iwe. Vaudze vizi. Itamushe. It's got Durek. Hanzi chimboya ku Australia atoya next year. My European countries mazvana ndo ane corona strike saka kuma African kuri safe. Hanzi sase SQ ku gym. Achibvume chi? Bvume kana chi? Bvumere. Chechimuti hanzi handi kuya next six like. SQ adije ku gym, SQ msaladi ka. Kana kubora kwacho anokupinda mboro over my 10 minutes but kuti. I want to go to Stonyilo. I don't know what to say. Sadaro. Sadaro. You know, dog, I'm going to road number. I'm going to road number. I'm going to road number. HKD boss. Tipira it into my lesson. Hey, my lesson na HKD. In your end, then in a soga. Yagaiba. Siraz, you know, you're Jima. Madam, you're going to say. To have one there, madam. Second door is an hour with Jimmy Radio. I am my ass. I come and I'm not Jim and Dog Jimmy at all again. Bold, thank you, Sha. And collaboration in you will be late, definitely. To go to it as you know, Shach and Dines, Wamchinetsa, Eco, Magazo, Dina, Freeman, Dambat, and as Dr. Pet Sajin. Dr. Pet Sajin. And by morning, I remember the memoir. Mukwane, second, Amanaiwa, Freeman, Tazumba, Tazaka, Kedrid, Daequa, Tamueka, Freeman, Tamueka, Tamueka, Saga, Kedrid, Chinuchedu, Manje Manch, Snake Chapto, and see something. Mazimbo, no dang was it, was you, But kana kutaura anenge kuti kiki ugosha kuti zviri kumbofamba mbaze kutaura ndo problem but ndakatora nguva yangu ndichitaura ndikakame vaizo sepapa so need to try hanzi na uyu muchati makona na maititi vanotacha amira tiku block zvedu because
Aiwa andi inini ndo ukada unyanyotaurisa pa unotaurira kuma groups pangwa apa taura izvo ari blogger sha ato blogwa kuva nosedo kuti pisane nani amen una ndo zvavanofunga vaibata vanofunga takatanga kuziana nezuro ndo zvavanonetsera vanhu acho ndato kublogwa unonotaurira kusese mambo yandichinetsana nemunhu henyu aiwa ndini ndindonetsana nevanhu oh saka hanzi tichanetsana abatoziva kuti tinonetsana tichidzokerana atoziva kuti tane time zvekudaro tikambonetsana here dokta hatina nguva kana ndatomubloka uri kuseka ndatomubloka dokta muri munhu bohawa thanksking hanzi aiswa pamachu haatinoiswa tinoisa haisini handi handina kana nhamo munondizava nhunhu wangu handina nhamo yemanhenge anitikuda kolabhu ndo yataa kutoita saka mukufunga kuti tikuitetakutoita something watch out for the video very soon it's coming it's going down my titi alongside na it's going up my titi na Freeman HKD boss. Aiwa handimbomiri negativity ndekusenisha wambozvinoti mumwe anongoya papage pako usina kana hausombotaura kana zvekunetsana nevanhu someone just comes and attacks you then that person expects to stay inini ndino mutura mutu what I've noticed is munhu anoyapaura achitaura negativity ka haasombori fani yako wanongoya achipfuura ai munhu wake wanotoda saka anenge ambowirei kutongotaura negativity iyoyo waize munhu wake waanoda amurespecta iwe wakapostana pasi kuti icho chinotaurisa wanzwa saka ini ndobloka manje dokta unotozodzoka uri ghost plus ukadzoka uri ghost futi ndobloka ghost racho ndezvandoita saka munopedza navandu aiwa tovapedza navo guys ha saka ndanango yazokutei mangwanani something is cooking me and HKD boss watch out the collaboration yamaitinetsera makatinyima ndo yatakutoitamusiwa 3 inenge ichitodi ichitobuda hanzi vamwe vanomuka nemweya wenegativity hanzi chingoignore munogona kuzignore andigo ndogona kubloka akubloka ndikuignora ndigoni achi kubloka ndokwandotogona guys hanzi chi iwaungobloka allright rega ndikubloke uchitopedza handitombotambise allright bye ndozvandoita paka handitombotambise zvokuda ndobloka because handina nzara yemafans mafanzi angu chero ndikabloka vanhu achindituka nzoka futi neghosi unoshaya kuti saka problem yake ndii hanzi can you be couple couple ye Freeman murume wemunhu inda muchingofunga plus ini ndina obina komashorei obina wangu Freeman ndibaba vemunhu handi mazvona hanzi nauyu chiduki icho mubini obloko ye chaunokomentera zvine basa obloko zvako mahara freedom yacho yakanyanya inozoitwa navanhu nepasi rinecessary aiwa song yakutouya guys ndo zvandanangoya kuzongokudzai kuti na 5 star galisi song iri kuuya heavy handi muswere ball hanzi mighty tiny the shout out HKD pai mwana shout out asta andan asta dion hi asta what's up god bless you have a good day right wapiwa shout out na h mkuru wekambani dokotera anzi pavideo toda kuona oga oga pavideo ndine ndiri oga pavideo ndo vanenge vari oga oga avoga ndive kumateresi guys bye tataura tapedza totamba time love you peace out bye.